Ndichikutambirai zvekare pano paZerare 263 pano pachenge ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara kutena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa. Uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikanise kuziva kwamunozviita manews updates epanapa tichinoona kuti kamabatanidza tinge chiitira kuti muwane manews updates ezvinhu zvakati wandei zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First update ividhiyo revanhu avo vanoita zvekuclaimba mota mutauni emapurisa ekanzuro. Zvisinei, nyari kuda mastreets esocial media ndeyekuti vari kunyanya kuita corruption. Vanhu vemutemo vanoona nezvemutemo, wai muri kusiya vanhu ava vachinyanya kupinda mucorruption, vari ivo vari kutiratidza corruption yachona. Isusuwo toita sei sevana veZimbabwe kana tichiona ivo kwatinofanira kutora tsika vachityora mutemo, toitawo sei? Soda kuisira vidhiyo yemapurisa ekanzuro ayo anoclaimba mota mutauni kana uchinge wapakira pasi riripo. Dakusiye muchiona vidhiyo ende vazhinji vari kuchema kuti aiwa zvazonyanya, nekuti chero wapakira chaipo chaipo vari kungokuclaimbera mota yako, chavari kungoda imari. After that vanobva vakunyorera zirisiti rekupenga. Yatione this video. Avana zviitirawo ndikubvunza kuti mimi ndiri muri kudya mari dzehurumende mupira mota zari kukinura here. Wandiona ndikukinura. Alright, tipe receipt remuti anokinura. Wandiona ndikukinura. No, it's okay. Wandiona ndikukinura. Makinura atikuramba. Mota ine mhosva yatsika line. Anditika. Mota yapara mhosva anditika. Tipe receipt anditika. Remari yabhadha kuti Next update ividhiyo raKing Munhu Mutapa. King Munhu Mutapa neni watondishamisawo pabuda mastreets esocial media nemashoko aanga achitaura. Hanzi vamunangagwa hongu mutungamiriri wenyika yeZimbabwe, asi naivo vachiona King Munhu Mutapa vane chigaro muno munyika yeZimbabwe. Hanzi tafunga kutora nyika yedu. Paipa yorumwa vanhu netsikidzi kumpare kumatapi. Hanzi makasunga inini Munhu Mutapa, maisafanira kundisunga. Ndakataura kuti tsikidzi dzichandiruma kujeri ikoko dzichabuda dzichirumawo vanhu, dzichitambudza vanhu munyika yeZimbabwe. Ndosaka vanhu vairumwa netsikidzi kumpare. Vadikanda kuti tiita zvadofuka mucomment section. King Munhu Mutapa vanga vachiti hanzi inini ndakataura kuti ndege ndadzisasimuke dzichienda kuGreat Zimbabwe kana musina kundisuma, badzasimuka dzakadona. Ndochikonzero chavanga vachiti ivo vakasungirwa ichocho after vataura kuti ndege dzichadona. Ndo mutauriro wabuda uchita King Munhu Mutapa kuti aiwa tafunga kuita take over chinhu ichi. Soda kusiya muchiona video, yapedza kuona video tozvinofuka mucomment section inside. Zerare ndiri pakukuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, maupdates echokwadi asina nhema mukati. Much love. Zimbabwe nokutaura naKing Munhu Mutapa, mambo wemadzimambo. Ndakutaura progress ndichitsanangura kuti vanhu vanyatsonzwisisa, nekuti pandandisina kutsanangura dzimwe nguva vanhu vamwe vane pavanga vakasarira. Inini King Mutapa ndakazogirandwa order naJustice Munangati anova akambogiranda imwe pakutanga neFriday. Zvareva kuti iorder by consent. Kachiti order by consent, tikureva order yacho yandakagirandwa ndeiyi. Order yacho yandakagirandwa ndeiyi. So far ndakakwanisa kunoclosa ndakakwanisa kuseva anti-corruption, ndikakwanisa kuseva Register General zvinoreva kuti ndiye anoclosa. Ndopamukuona pane mukadzi akanyora anonzi Nyika akamirira Register General anoclosa kuti kesi yacloswa, hakusinazve munhu achazoita temba neorder yaKing Mutapa. Vanoda kuita verification chindai kudare reHigh Court
zvazvinoreva ndezvekuti ndakadeclare Zimbabwe kuti ive a kingdom, saka yakunzi Zimbabwe kingdom. Ndinotenda order maiona. Ndakuchitaura dzinza ramunhu Mutapa nderevaira moyo. Wane makore nemakore wakatenga kugraduwa 2022 30 September yaita order by consent, zvichireva kuti zvose zvanga zvichiitwa na Minister Garwe kwakuri kungotamba nemadhaka pasina mvura. Kumutemo order by consent, we can't appeal order by consent, we can't do ne order by consent according to the rules of the High Court. Saka zvazvinoreva as a king, now I am declared. This is now a monarchy. Monarchy ndo ichatonga nyika iri kurudzirwana moyo ndizvo. Ndinonzwa vanhu vachitaura vachiti pamaaudio vachiti Mnangagwa akatumidzwa kunzi King Mwene Mutapa. Chisi chokwadi. Vanhu ivavo vakanga vachitozviita, vakanga vachizviita vasiri pachokwadi. Zvazviri zvemadhuna mutuna, kutakurana kwana mbeva. Inini King Mwene Mutapa ndakataura ndikati Great Zimbabwe, that was 2023 8 October. Mukaenda Great Zimbabwe musina kundisuma ndege dzichadona, ndege dzakatodona. Pandakasungwa inini ndikaenda kujeri, ndakatorumwa netsikidzi zveshuwa, asi tsikidzi dziya dzakazobuda kunze, dzakunetsa dzakuruma vanhu nekuti dzarumisa king havanzwarwo. Saka ndikutaura kune vanhu vose kuti vachiziva kuti aiwa kingdom yeZimbabwe yavapo, ndo ichaita inheritance zvinhu zvose. Ende ndakanzwa vanhu vachitaura nezvemutapa fund. Mutapa fund yakatetwa muparliament must be controlled by the king, not by the anyone around. Handisati ndatoziva kuti vari kuikontrola ndivanani. Saka ndakupa warning kuti Mutapa funds must be controlled by the king. King adzoka ndiye ane masimba ekuziva kuti chii chakaitika, chii chakabiwa. Ndonzwa vanhu vachitaura kuti Mutapa funds yabiwa, inasati ndatomboziva nezvayo. Saka ndikuda kuti inini pandoziva nezvayo, is be controlled by the royal king of Mutapa vaera moyo, vana mondizvo bvuma varanda. Vaera shumba mune ushe hwenyu, wana Chirumanzi, wana Charumbira, wana asi hamusi making. King iwani muera moyo. Sakare ruchinji rweZimbabwe, ndakuchida kuadresa media yemuno muZimbabwe. Ndainzwa vanhu vakawanda vachinyora kuti fake king kubva from the Herald. Zvareva kuti media yoga yainyora kuti fake king, akanyora wese kungoti fake king. Inini King Mwene Mutapa ndakutora matano ekuti ndivasuwe vandipe mari yangu, nekuti vazviona kuti aiwa nini ndiri a real king ari pamutemo. Zvareva kuti kana uri pamedia, kana uri kuWhatsApp, kungava kupi, ukangonyora chete kuti fake king, zvareva kuti une 12 million yaunofanira kutondipa, nekuti hachizi chokwadi chauri kutaura, nekuti haikoti yakandigiranda. Saka vose vaya vakambonyora kuti mafake king vaya ngavachienda vachinozvibvisa with immediate effect. Ndisati ndavatorera legal action yekuti vandigirande, yekuti vandipe mari yangu. Vese vanotaura nezvaking vachitaura kuti fake, vose vari mumamedia muZimbabwe. Ndikangokuona uchitaura kuti fake king, uchanipa 12 million damages, deformation of character. Deformation of character iyi yekuti fake king inotoreva kuti uchanipa mari yangu 12 million deformation character yekuti fake king. Saka Herald ndikuuyako, mapepa ose akanyora, ingonyora kuti fake king, ese akafanana na Newsday nanani,
vese ndiri kuuya ikoko. Even though ndandiri kumakutsi hapasipo panokuratidzai kuti uyu munhu ndifeki, imimi musina the original authentic. Iyemi ndimi maitomhanya muchimhanya muchiti mafake king, muchisvibisa zita raking. Ukoyo ndakuyako ndakuti ndikuda 12 million. Saka I'm announced that ndichibata Herald. Iwe Herald nemapepa ose ari muno muZimbabwe kusanganisira mapepa ese. Uye inini Sakimwe neMutapa ndakutaura izvi kumapato. Ndakaona vamwe veZANU-PF vachitaura nezvekuti zvinhu izvi tinodya chete veZANU-PF. President ndewenyika, haasi weZANU-PF yega, ndewenyika yemapati ese. Inini ndiri wenyika yemapati ese. Zvinhu zvose kana zvauya ndazviwire kuvana vese veZimbabwe, noti kuti zviwire kuZANU-PF kwete. No, ngazvidyiwe nemunhu wese. Right, stop corruption. Vese vari kuita corruption. As I am a king, I don't want to allow anyone anoita corruption. Inini corruption ndakakusevhai, ndichashanda nemi zvakakwana kuti corruption ipere, nekuti ndakakusevhai makazviona. Inini Kimwe neMutapa, mambo wemadzimambo, ndichiremekedza utungamiriri hwese huri muno mukati menyika, ndichiti ndatishandei tasiri takamirira kushandira vanhu, noti kuti vanhu vazochema neutungamiriri. No, nada kurambira patiputukezi. Ngatishandire vanhu, ndatishandire nyika yedu, tiende kumberi. Ndatenga.